soda kupinda. We want to enter in. Tinoda kupinda. Ende tinoda kupedza. Mugoti usina kupinda mukati. Nasi tinoda kupedza. Tinoda kupedzesa mugoti usina kupasina zvapindana. But tinoda kupedza. Ipapo ukaona musingamboiti nguo yokupedzerana nemaoko, mukaona musingamboiti nguo yokupedzerana mugoti usati wapinda mukati. Mumba imomo munenge mune hamuna romance. You know guys, kana ukaona usingakwanisi kupedzesa mukadzi nemaoko kunokungomubata chiso, nokungomubata nokumuromensa nokumudidi mumba imomo ukaona musingakwanisi kupedza usati wabatwa. Ziva kuti mumba imomo bota harinyatso jiga zvinoti do. Right. Tinoda kubata, unoda kufona kubata mukadzi wako. Ndakati iwewe panonaka pomukadzi wako unopaziva, panonaka pomurume wako unopaziva. Mai, nyatsotambisa mai. Inzwa unzwa, amai. Chigumwe chenyu muchitanga ngachinde mukana. Zvareve pana baba. Baba nevachitonzwa kuti ndivo pakuvasveta kuya kwaunongochita ivo chigumwe chababa ngachitogwe kana kuchita apa. Chigumwe chababa chaunongochinanzva ichi. Apa ivo vane vachikudi vane vachikutambisa iwo uri busy nokunanzva baba. Ichigumwe ichi. Ngachinanzwa. Apa baba vari busy nekukutsvakawo panonaka pako. Guys inzwai vana amai. Ndoda kuudza chimwe chinhu. Ndoda kuudza imi nyaya. Vana baba panonaka pavo. Unozoti ukatambisa so uchitambisa kumuromo kuya kuya. Uchitambisa kumuromo zouya pamusono paya. Paya pakasonwa namwari paya uchinyatsopadai uchinyatsopanyerekedza. Guys ini uchinyatsoita zvishoma nazvishoma zvishoma nazvishoma. Imwe varume mazama anotambiswawo kani? Mazama anoyamwiwawo. Pane mayamwiro. Kwete kuyamwa kuita sokuti unoda kutodhonza mukaka. Kuita sokuti uchatobudisa nezi uchatodhonza netsinga dzeropa. Pane mayamwiro anoitwa kumunyatso kuya kuya. Ndichauya ndedemonstrator kukupiyama. Kumunyatso kuya kuya kungokudai. Kune mere mere pachimunyatso chechiya. Kana wakubata ita zvokudai o. Tumunyatso kana uchiti batanga. Pesanisa maoko ako kudai so o. Kana wadere odai o pamuromo paya paya. Odai ko pamuromo. Aha. Apa uchiri kuyamwa ukuruoko guri kubhinzi. Gently zvishoma nazvishoma. Ndopaya pada tinombopota uchiriwo pamusoro pakaita VV paya. Uchipadai uchiita zvishoma nazvishoma zvishoma nazvishoma zvishoma nazvishoma wozosvika pane paunozosvika guys pakuti ruoko rwababa runozobata rwakadai woti kana kugugunisa kudaiwo kugubvundisa kudaiwo uchiri kubvundisa kudai so uripo pachibhinzi uchibvundisa kudai haa panopedza chete amai havatedzi kupedza imi amai kana mapedza chitambisai baba. Chisitambisai baba kusvika vapedza. You know zva kuti kubata baba. Kuvabata baba wovananzva padumba apa. Kana kuvati padumba apa pasi pegufu. Unongovati uchidzika navo zvishoma nazvishoma. Zvishoma nazvishoma. Zvishoma nazvishoma. Guys, hapana chakamboipa kana uchida kuti murume wako asapinda. Ndiri kuonekwa here. Kana kubatanidza kudai. Murume wako apinda napapa, womupinza napapa. Murume wako apedzi. Tati hatisi kuda kupinda mupoto. It's another way yokupedzisa baba mapedzi kuti baba uchiuyai. Apa, mopedza cheke, cheke, zvishoma. Zvishoma nazvishoma, zvishoma nazvishoma. Baba vachipinda ipapo, baba vachiwapurudzira, baba vachipinda ipapo. Unozoti, mutambo uya unozombonaka so. Mutambo uya gaizini. Unozombosvika pakunaka. Unozoti handizivi kuti ndingataura kuti kudii mutambo uya wakanyanya. Tinongopedzerana so baba usati wapinda mukati. Amai vasati tatopedza tombotozorora. Ende kana mukapedza ipapo muchaona 2 minutes mai makuda kudzoka makuda kunzwanana manje motanga kuromensi mozopindana zvishoma. Kana mama mukapedza pepe mukapedzira kunze mukapedza nokuromesana nokudi mukasvika pakupedza mukasvika pakuproducer mese
kana mazo mazodzokorora moto muzhinji zvidzidze izvozvo guys thank you so much.